ini zita rangu ndoita Social Shava, ndiri murimisi ndakamirira kambani inonzi Syngenta neinonzi Interva Trading. Vanova vanobatsira varimi nembeu dzemhando yepamusoro, vachipa varimi a very good technical package yokuti kana vapiwa mbeu vakwanise kunoita gohwo rakanaka. Pano pandakamira ndina manager vanonzivo vaNyahwenya. Kuno kwamurehwa kwandiri pamba mukatarira kumacrops ari panapa munokwanisa kufunga kuti tiri paPurazi, asi hatisi paPurazi, tiri pamba paJustice Garwe, avo vakadevelopa marural area yavo kuti vanhu vawane mabasa ivo vachiitawo mari vachifidha nyika. Saka vaNyahwenya, muchiona marimiro amunoita aya, munozvigona sei? Munoshandisa mbeu dzipi imi? Tine patomato tine Newton yetiri nayo, ndo mbeu yetikufarira ende inobereka zvakanaka, inopa gohwo rakakura. Toramba tinayo Newton ende hatichafi takaisiya futi. Taimbobva hedu kumashure kuti tichimbobata mbeu tichimbotora diki nediki, patakazosangana neNewton takabva tazodekara taane mbeu yakanaka manje. Hatichane tichitsvaga imwe mbeu, takutoramba tichivandudza negohwo reinopa Newton. Zvakanaka. Munguri ino chinonetsa zvikuru inonzi climate change, kuchinja kwemaka. And one of the method yoku mitigate ma effects of climate change is to use irrigation. Saka kushandisa irrigation waona mukana wokushandisa mavhariety emhando yepamusoro akaita sana Newton achikupa murimi over 200 tons per hectare. Saka tichiona panapa toona kuti pano pakadotorwa chidanho rokumitigate ma effects of climate change, vachiimprove futi rural economies, vachicreate employment kuno kwamurehwa kucommunal area. Tikatarira rimwe side kunoku kune a very good crop of onion. Zvichireva kuti murimi panapa ari kunyatsoshanda zvakasimba, akanangana nenguva. So far tiri muwinter, onion is the best crop yokurima during winter. Saka onion iri panapa ichapa mari yakanaka zvikuru, ende vari kubroadena revenue streams avo kuti kana uri murimi iva namacrops pagore at least 3 aunoharvesta uchiwana income. Saka toona kuti panapa Justice Garwe is leading in the community kutaridza vari vanhu kuti mari yedu iri muvhu, especially kana uchidhila nama suppliers ari reliable akaita sana Syngenta nana Interva Trading, vachikupa mbeu yemhando yepamusoro ichivuya ine technical package yakasimba kuti uite mari. Mukatarira rutivi iro rune rep iripo, rep yachona iyi vanoharvesta kusvika kuna November vachitora mari. Saka ndiri kuti kuvarimi, invest in getting knowledge munoiwana kuma-private sector nekugovernment, madhumeni kugovernment anokupai knowledge. Isi tinouya manje netechnology yembeu iri current inoenderana nenguva dzeclimate change. Saka kurima kune mari, kunoda chete kuti uzive shamwari yokufamba nayo, wofamba nekambani inokupa products emhando yepamusoro, wowana gohwo repamusoro. Pamberi nokurima varimi, ndodayira kuti mukapinda mukurima vari kutauni uko, land yamakasiya kumusha iyayi muchiti takunoshanda kutauni, imari yamunokwanisa kuita ikoko. Investai kumamusha mwese mabhoho, munokwanisa kuita zviri kuitwa panapa naJustice Garwe, vachicreate employment, vachiita mari yavo, vachiitira vamwe kuti vaonewo pokushanda. Tatenda zvikuru nokuteerera kwenyu. Ivai nesizini yakanaka. Always use Syngenta's best technology yemaseeds. Tatenda.